Martin Mama the boss. Tax on the Hello, greetings and welcome to the Kombi station powered by earGROUND. And today, that's one of the finest, one of the baddest. My wife got Zimdancehall, the artists are still rocking, and some of them have been making music for so many years. But in the music industry, it allows very few to pass through, but we're going around and talent. And today, that's one of the artists who comes from where I come from, my hood, and I'm proud to say this is one of Glenview's finest and Zimbabwe's finest. His name is Fireman. Chigogodera. And there's I used to Fireman. Fireman. Chigogodera. He trade name. The trade name. Yeah, man. Wow. Yeah, tell us about the name Fireman. Rakatangara kupichicha rozi Fireman. Fireman takati kunona 2010. Wango tutanga urama ngoma 2010. Urama ngoma ta. Chitanga kuroma ngoma tisatanga kupinda mu studio chimbira vanhu. Wenguti buzi long time that monster eye. But when I was just on the woman's no one in Bano as no miramush. The fireman, man. The fireman. I know fire woman. In a family was going to the fireman. That was not a master. Can go to Railroad with a fireman. A do fireman in Mango. To forget and take out. Wow. And 2010, so that's the Turamakure Mangan to breakthrough. From 2010 2016 6 years. 6 years, yeah, zakakwana chimboshanda but chichero turambo chipusha pa 6 years ipapo zvisizvo zvanatsosvika zvaitika ndezvekuti try nekuti zva Fireman munhu anoimba unge SoulJah Love. Was SoulJah Love the inspiration? Yeah. Saka kuona kuti panguva yacho nayoka zvairema kuti tikwanise kuti tichigadya nekuti mukomana angatoipa ground angatopinda muground kudhara. Saka kuti uonekwe kana kuti ukasike kubudikira muzvinhu patora nguva yakareba. Saka tangoramba tichingoshanda isati tinopera simba nekuti ndo zvinhu zvazviripo. Bozi pane vamwe kuti uchituka toimba so usatotomupedza kuimba munhu akuti anoimba kunge SoulJah Love. Anoimba kunge jela. Zvekuti zvimwe zvinhu tokupedza simba. Kuti saka mangoma achona ndochasei ndomuchinja style ndochasei but takangoramba tingori neyo tiri mugiya tingorova kusvika Mwari azongozadzikisa munguva yacho nayo. 2016, if not mistaken, Uganda with UK. Yeah, man. Only two. Blessed. Yeah, man. New generation, King Alfred, Slaughter. Yeah, man. General Oliver. Yeah, man. Those guys made that happen. And you're working in Galliview Records. Yes. How was the experience performing in UK? Because Dara and very like a ticket if you've made it. Chandakanyanya kudzidza pazviri kana kuti chakaita kuti ndisimuke nekuti ndakanga ndisina munhu kuti ndiri kunoimba naye kuti ndichazoperforma ndozosira munhu ndakatoperforma. It was yours minute. Because ndakaenda naOskid na DJ Fidel. Okay. Saka ini artist akangomira pakuimba ndini nanaomira pa. Saka first time yangu ndakatosvika pa kutoimba 2 hours zakakwana. Sandazorora. How did people respond to the music? Ndakatosvika wenini zvakatondishamisa kuti vanhu vatoziva ngoma zvekutodaro. Kuti ndedzimwe ngoma dzekuti unenge usina vanhu kutoisana mulist mako. But wetosvika ikoko vanhu vachitojamba ngoma vachitoziva ngoma kudhara kuti vana yako ndorova kuti iwe vanhu vatoziva ngoma dzedzadi dzapushwa zvekuti pamwe pachona tichitozvitarisira pasi tichiri kuno but tasvika uko vanhu vanenge vachisapota music kusapota maworks edu zvekuti unotozopinda mupower through vanhu zvavanenge vachitoita mauru saka nditori artist kani nditori celeb zveshuwa. Bozi kana tiri kuno ghetto kuno kwa vanenge kuti Chigogodera tomuziva but pane pamwe pori kwasvika kunzvimbo ikokuti unyasona kuti hauna vanhu vanokuziva unotanga una response yevanhu kuti chasona kuti kana iwe kuno kuba unodzoka hauzisaizi hauzidzikisi unonge unyazoziva level rako kuti saka nditotoretwa nevanhu zvekutosvika mulevel rakadai so
Saka ndakadzidza zvakawanda. And uchidzoka zvizvo ungati zvakachinja pane career yako. Even vanhu chaicho kutoziva kuti respect zvazvatochinja ndakutoona kuti even chero mafriends chero vanhu wanga usingakufariri wanga wangokufarira nekuti wanga unoona kuti munhu kunenge wakuenda zvinhu zvazvangoitika zviga so. Wow. And why SoulJah Love? Pane vanhu vakakuinspire. Why necessarily SoulJah Love? Panyaya iyoyo zvinoita kakunetsa nekuti vanhu vakawanda vanofunga kuti ndakainspire naSoulJah Love. Ini kare ndakatanga kurova mangoma 2005 ndipo ndakatanga kurova mangoma chichongorova pattern iyoyo but nemukomana takatombolinga asati auya takatombolinga kudhara chitorova mangoma. Saka manje vanhu manje nekuti Jah Love akatanga kupinda muzvinhu saka vanhu vaiseka even pandinondofamba vanongofunga kuti ndakainspire naSoulJah but itori style yangu ndakatombozama kuda kutombochinjawo ndatomboona kuti pamwe ndakachinja pamwe voice pamwe ndokona kuenda mberi but pakugumisira ndongoramba ndongoramba chikudzoka ndikuzongoerekana ndatoimo ndikuona kuti ndozvangu izvo ndozvandiri ndizvo ipapo vanhu papo panoita pakunetsa vanhu kuti pamwe ndakatongotanga ndichitongorova kudaro chigogodera chikungove chigogodera zvekuti SoulJah Love atori mupenyu aitoziva kuti kuna chigogodera andoziziva kuti chigogodera andoimba sechigogodera. And how do you remember SoulJah Love? Like what's your memory now SoulJah Love hapo for music yake chirongori. And there's one artist I more appreciate. How do you remember him? Chatangoita ndezvekuti remember very watakutoita SoulJah Love even vanhu tiri pandikungobudisa music ndichingorilisa music ndotongonzwa vanhu vachingotira kuti ungotifungisa SoulJah Love maimbiro akuita ungoramba uchingotirangaridza SoulJah Love. Saka ndakutoita seizvozvo kuti vanhu vangoramba vachingodi vakumurangira saka vanhu vachamurangarira through inini maimbiro anenge ndichiita through takungotedzawo funi matsimba akanga achingoita kuti vanhu vangoramba vachingorangarira SoulJah Love through chigogodera. Now kune maartist akati siyane ari kuimba achifananidzwa naSoulJah Love. Zvinoitika ndezvekuti problem yatinoita isusu mageto youth ndekuti tinoti kana tikafarira munhu andika kazhinji kacho tinogona kufunga kuti takutoimba nekuti tsiri nokuti ndinofarira chigogodera ndinogona kuimba sachigogodera munhu akutoimba dhanza arishandise izvozvo nekuti mukatada kutarisa kuti pakafa SoulJah Love takatoni maartist ameno mangana akatanga kutorwa ndindakanzi takasara ndindakasira chimuti ndine chimwana ndine chimwana but now tikada kutarisa izvezvi pane vese vacho navaidaro hapana munhu watiri kuona zvokuti inini munguva yacho nayo yaitika zvinhu zvazve kuti ne vanhu vaitutaurawo ndaitotaura nevanhu vakasiyana-siyana vaitouya kwandiri kukuregere kungobudikira apa vatongoratidza vapfanava zvinhu kuti dii ndikati mazi isusu hatirani music nepressure handika kuti vanhu vari pakuchema takutoti tatosirwa tiri pakuchema munhu akutoti ndini nhingi ndindakasirwa zvakazvangandotaura isati tapedza kuchema handika confuse vanhu nekuti panguva yavaita zvinhu zvezvezve vanhu vanga vachiri pakuchema nekuti vanhu vanga vasati vatomboekana nemunhu kuti zveSoulJah Love tichatevera anhu vanga vasati but vanhu vanga vatanga kutovhiringika ndindakasiwa music ikabva yatodi vanhu vabva vangonyarara zvakadaro. Saka isusu music so hatimhanyiswi nepressure yevanhu handika but tinoshanda nezvinoda vanhu kuti tiite kumangoma tonyasa kuona kuti alright izvi nguva ino yatiri alright music iri pakadi iri low tokwanisa kubudisa chinhu chakaita sei kuti vanhu vanzwe handi tanga tagara pasi vanhu situation yakadai so tatiita mborova mangoma akadai so timbopa vanhu timbonzwa kuti vanhu vanoita sei handika tobudisa zvinhu netime nenguva yakafanira hatingobudisi zvinhu kuti vanhu vanga kungokomplaina chigogodera hasikubatika haisinya kuti chigogodera chisikubatika but pakutanga
kwatakatanga kubva pa 2016 mune zvinhu zvakazongoitikawo zvakatidonedza saka iyawo mamistakes ayo ndo atiri kugadzirisa manje takugadzirisa mamistakes ayo kuti tive kwanise kuve tiri pane rimwe level nokuti tikangoramba tichingoita chinhu one chatakaita kumashure chakatidonedzesa kuti tinoramba tiri pasi saka takuchinja zvinhu tiri kuita zvinhu zvekuti tirambe tichi and level ukatarisa kumberi kwauri kuenda uda kusvika level ripi ndikuona unatsoti this is my dream. Level ratinoda isu toda level rana Oliver Mtukudzi cheche rekutoti iro rana SoulJah Love rinondoita hero kumangoma izvo ndo zvati ndo mangoma tokurwa mangoma asingakasike kupera muvanhu tokurwa mangoma anogamuchirwa ne all ages andika vakuru vadiki vana mama nani toku music yedu tokuibalansisa tisangoti nokuti isusu mageto youth mazwano tungoimba nekuti vechidiki varikuda zvakati but pane zvimwe zvinhu zvisingadiwe nevechikuru zvinodiwa nevechidiki saka isu toda kutraya kuti music yedu tibalansise masides all sides kuti vanhu vakwanisa kuti tikasvikawo pane vanhu vakuru music yedu inoteereka tikasvikawo pa music haifanira kuteererwa ne one age inofanira kuteererwa ne all ages music. And you've made so much music one maalbum mangani masingle mangani pane zvatakatarisira pamberi apa zvakutibikira alright izvezvi Chigogodera chakabudisa album chine album izvezvi album redu rinonzi Gamatoy i street language Gamatoy chireva kuti my life story. Chigogodera aimba upenyu hwake ipapo poi mwatotarisa pa album iro hatina kana collab taingoimba upenyu hwedu saka album redu is that your first album? Ukamboita mamwe album? Yes, okay. Second album. Yeah, second album. Saka hatisati zvedu taisa pa YouTube chikumbo tanga tamboposta kuti vanhu vazive zvinhu zvekudi zvikuitika tozo album redu ne 12 tracks ndo zvinhu zvatakagadzirira vanhu panguva yese vanhu vanga vachiti Chigogodera dai matipa dai madi tanga tichibika ndo zvinhu zvatachigadzira izvozvo ndo album ratakagadzirira vanhu regore rino yatikupakura memanje. My friends vari kuona how can they connect with you vanhu vakuti vada kuconnecta vada kunzwa music yako vada kuzobhuka vadaita sisi vanokubata kuti right tine Facebook yedu Chigogodera official Instagram yedu Chigogodera official anje Twitter yedu futi Chigogodera official vanongotibata namba zedu ze WhatsApp 0717 479859 haungaende tisina kumbonzwawo kana freestyle mino ndichaungangotisira yaman so that vanhu vanatsonzwa kuti ano this is the real Fireman havasati vapera anzi hatisapera uyo anaopera saka ndati tinashe mutarise ndiudzirewo Clarisse kuti ini ndakupisa unge machisi panga wakansunga kundiisa muchitokisi asi nhasi yava Christmas bokisi bataina Java achanbeliever kuti ngoma ndinodya neliva ndenge nchikevha ndotoro yandalafa ndebho ndashevha nditori ndagadzira mbarura inonaka amarula hapana varume apa pana nadharula chindiona zvako ndakachila ndakakula ndenge ndichipupuma kunge Coca-Cola saka mubate muromo angataurise angakurumidze kureketa ekita chaiye Vindizi chaiye angakurumidze kureketa ndinenge fast and furious pabasa rangu ndinenge ndiri serious wotanga kundiitira chirukasi kutanga ini kundikandira matigers manje ini ndauya rwendo rwacho rurefu vataurire kuti vanotora befo ngoma chirova ndere munhu murefu mokoro angaigare bhunde aya matakadya vangani vakadya ndichinzi wefodya kuchikuru ndaidhodya kumba kwandairodya kwaigara masoja ndikutaurire kuti kwaingorohwa fodya mbudze kudya mpenje kaufananyina strong and fit yangu stamina ndopinda zviginya nyangwe gapa nemamonya bvunza kachiginya avambondiwina mad bad labor beatings. Blessed that was Chigogodera. You write the songs kana kuti anongouya amasong anongouya wow yeah man
Bless. Wow, it's been awesome. It's been great. Mazvinzwa mega. He flows like water. He flows so smoothly. Check out Chigogodera. He's got a new album called Gamatoy, which means his story. Yes. Wow. Until next time, remember earGROUND people is amplified the Kombi station, and to the crew and the team behind the scenes, enough respect. Until next time, I'm out. And